chinoitika ndechekuti plant handitika panyaya yemoist handitika chinodetermina kuti chaisa mumvura yakawanda zvakadini handitika one soil condition rakamira zvakadini mune hunyoro hwakadimo humedu chechitwo totarisa kunze kwedu kwakamira zvakadini inonzi climatic condition chechitatu tinoti inonzi crop growth stage kuti mbeu yedu yakura zvakadini mukona mbeu yedu yapa flowering and fruiting kuti mvura yaya yakuda pane yaida yaita se yawidzi saka vakauraya nekisamvura shoma Kufa harina kufa because in crop you know indeterminate variety handitika inoramba ichingofura andimurikona kuitota maruva saka iwa yari kuita kumberi kuti inoramba ichibereka ichienda but chaya kuda kuti ndechekuti yakuda kumanagewa matemperatures nechi nemvura mvura yacho nemuno tiri muno hatina yedu tuma instruments tekuti tinokwanisa tione kuti hunyoro hwakadii saka isu tinoshandisa inonzi chi soil condition handiti hand fill method tongoya tedu totora mura todai amgona rokuramba rakaita sei rakabatana kuradza kuti zoni mvura iri chi irimo asi ukaridai so ukarisiya rikaregedzana zvikuratidza kuti zoni chi saka iri rokuradza kuti mvura yedu iri chi yakanaka zvatinongomaintaina nazvo chete izvozvo.